Zuva ranhasi tichataura pamusoro peduti roupenyu. Tichaverenga shoko raMwari kubva kuna Mabasa aVapostori chapter 27 verse 20. Inotaura ichiti, zvino zvatakanga tisina kubudirwa nezuva kana nyeredzi mazuva mazhinji, nedutu guru remhepo richiramba riripo, takatorerwa tariro yose yokuti tichaponeswa. Tinotenda Mwari zvikuru. Mumwe nemumwe muupenyu patinorarama tine zvinhu zvatinosangana nazvo zvakaoma muupenyu, zvinouya nenzira dzakasiyana-siyana. Zvimwe zvine chekuita nemhuri, zvimwe zvine chekuita neupfumi, zvimwe zvine chekuita nemweya womunhu. Tine matambudziko atinosangana nawo anotirwisa nenzira dzakasiyana-siyana. Pano Pauro anotaura apa vakanga vari muchikepe vachisangana nemhepo huru zvikuru. Anotaura achiti havana kubudirwa nezuva kana nyeredzi kwemazuva mazhinji. Saka muupenyu hwega hwega pane zvinongoitika zvekuti unoona rima muupenyu hwako, hapana chaunoona, unenge ungori murima rako wega wega. Uchida kuti ukatarisa kuleft unongoona rima, hauoni chinhu. Ukatarisa kuraiti ukuona rima, hauna chaunoona. Hauna neshamwari dzavaimboona dziri parutivi rwako nekuda kuti uri murima. Kana ukacheuka, hapana munhu waunogona kuona parutivi. Unogona kunge uine vamwe vanhu vavaiwirirana navo zvikuru, asi ukatarisa parutivi rwako unongoona kuti hapana kana nearipo. Pane nguva yaunozova uri wega, nguva yaunogona kumira zvinhu zvakaoma zvikuru. Pauro akataura kuti zuva rakanga risingabudi, kunyange nyenyedzi dzadzisingabudi. Saka nguva iyoyi semutendi ndonguva yaunoda kusimba, nguva yaunoda kushinga, nekuti vazhinji ndonguva yaunoparara iyoyo. Waona kuti zvinhu zvese zvavangotarisana newe zviri kungonongedzera pakuipa kweupenyu, hapana tariro iripo. Hazviunzi tariro rima riripo riri kungokuudza kuti zvinhu zvese zvakashata, hapana chakanaka. Asi ndinokukurudzira zuva ranhasi kuti kunyange uri panguva yakadaro, unoda kutarisa kuna Mwari, unoda kutarisa kudenga, unoda kutarisa kuna Mwari, uchitenda naMwari kuti Mwari anogona kuitira zvikuru. Chinoitika ndechekuti kune zvinhu zvinotipedza simba kuti tiparare, mweya yedu iparare, tisade kunamata Mwari, tingova vanhu vanoita sekunge varambwa, vanhu vanoita sekunge vasisina anovada. Asi regai nditaure ndichiti Jesu Kristu anokuda. Kunyange vanhu vakaita sekunge vari kure, kunyange zvinhu zvikaita kunge zvakuremera, kunyange ukaita sekunge watakura mutoro, asi Jesu Kristu anotida. Ndiri kukurudzira zuva ranhasi kuti imba naJesu Kristu. Imba naJesu. Unoda kuwana Jesu mumwoyo mako, uchimunzwa achitaura mumwoyo mako, uchiwana nguva yekunamata kuna Mwari, nguva yekuverenga shoko raMwari, izvozvo zvichikurivhaivha, zvichikumutsiridza zuva nezuva. Mwari vanokuda. Zuva ranhasi ndinoda kuti uve netariro. Siva chinhu icho kuti Mwari anokuda, kunyange vanhu vakaita sekunge vari kure, kunyange pakaita sekunge pasina munhu ari padhuze anogona kukubatsira. Asi ndoda kukuudza zuva ranhasi kuti kunyange uri mudutu rakadaro, kunyange uri mukuoma kwezvinhu kwakadaro, kunyange zvichiita sekunge zvisingazonaki kumberi uko, asi ndinokuudza kuti ukashinga nhasi, mangwana zvinokunakira. Jesu ane zvakanaka zvakakugadzirira. Mwari akukomborere, akuitire zvakanaka muzita raJesu.